Haleluya. Walikufara ameni. Wauya kumuchato ole. Kurikuna kizaya kumuchato. Unosiwa muchato unoyu. Arekandi satori shukawandi. Zitangu ndinonzi TJT1 Radio Driver Class 1 pamukwakwa. So wazhinji vanondiziva handifambi ndega. Urongwa hwemuchato unoyu hwakatora nguva yakareba huchigadzirwa. Ini ndenge ndirimo mukati meurongwa uyu kuti ndive ndichimira pamberi penyu saizvozvo. Saka tiri mukugadzira muchato wedu, sorry, ndine urombo kutaura mashoko akadai ndaisafanira kumataura pamberi penyu. Tagadzira muchato wedu nezuva apera. Panomwangu anoshanda naye ndopandakazotofonerwa zvikanzi ndenge muchirongwa urango rwekumuchato kwamukoma bhoti mukomana ashaya. Shit. Sei futi wakomana mangwana tine muchato. Zvikanzi ndo zvaitika. Asi ini ndati aina ndikareke kuenda. Rega ndisvike. Ndakazofona futi. Zvinoda kuita sei? Zvikanzi ashaya mari yekuti ave kumuchato wedu. Ndinoziva so. Ndikati sifani nyama yekwe kunyuna mani. Izvi pese pamati ndinaweka ari kuchaina. Mukomana nekuti tinenge zvitamba naMC kuti tinenge tiri kumberi kwemakomba. Shuwa tinomburuka nendege. Izvo zvinotopa kuti ndatanga. Yatouyawo. Saka regai timuone achiuya. Atadzika ndege. Regai timuone achiuya. Muomberemo achiuya. Uya shamwari. Uya. No step yekuchaina iyoyo. Emaikira. Hands wishona bai. So shona inomunetsa. Sorry, tichangoti mbichana. Tichangoti mbichana. Shona inomunetsa. Shaisha? Shaisha? Akendama. Tinotenda MC watipa mkana sisi kwa harare ndio palichatangoa kumtaka hapo hadi chende tupezane kwa harare. Thank you very much.